Mangwanani akanaka muri eZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe messages. Rekezai patapinda messages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi yenyu mukomana ndinokumbirawo kuti musvitse nyaya yangu kumuri yeZimbabwe. Asi kana muchinge mava kuposta nyaya yangu, please vigai chitupa changu. Yangu mukoma haisi confession but inyaya iyo yakaitika paSowe iro randinopinda kuno ku Cape Town. Ndiyo secret yandiri kuda kufumura kuti muri yeZimbabwe inge ichizonzwa zviri kuitwa nemaprofita awo epaSowe pedu vari kusvibisa zita raMwari havo. Inini ndiri musikana vezvekare ndina makore 23 years ekuberekwa. Ndinogara kunoko ku Cape Town nevabereki vangu vose. Most of the time ndinenge ndiina mai nekuti baba vangu ndi driver wemagonyeti, saka vanogara vasipo zvavo pamba. Saka isusu semhuri tinoenda kumaSowe kubva tichiri kumusha. Ndiyo church iyo yatainge tichingoenda nevabereki vangu. Saka patakabva kumusha tichiuya muno mumujoni hatina kuregedza kuenda kuchechi. Pakati pedu tose hapana munhu ainge aine mweya mutsvene wekunzvera kuti pano pane mweya waMwari here kana kuti hapana. Isusu taingopinda chechi kutevera nguo chena yatakabva tichipinda kubva tichiri kumusha. Saka last month kumaSowe kwakauya muenzi. Mukadzi uyu iye anonzi akabva kunyika iri kumhiri kwemakungwa kuUK achinzi ndiko kwaanopindira maSowe. Saka ainge auya kuzobata nesu only 1 week sezvo ainge auya kunoku kuAfrica for only 1 week. Saka zvatinoita kumaSowe chechi yedu inotanga Thursday, ndipo patinoenda tichinorara kumaSowe. Asi nekuda kwekuti tiri muwinter, saka pari zvino hapana anoenda kunorara kumaSowe nekuda kwekuti kuno ku Cape Town kune chando uye zvekare kuri kutonhora. Saka tava kungoenda kumaSowe neFriday makuseni topedza kumazuva rovira zvekuma 3 p.m. Saka pakauya mukadzi uyu akauya iri Thursday, saka ainge asina hake pekusvikira. Saka muprofita mukuru wekumaSowe ndiye ainge adaidza muenzi, saka ainge asina accommodation yekupa muenzi wake. Saka akabva auya kumba kwedu akakumbira kuna dhedhi vangu kuti pane muenzi wake achauya. Saka hana pakasununguka pekuti muenzi wake ange achiuya kuzorara. Neniwo handina kuramba nekuti ndainge ndaudzwa kuti kuri kuuya mupostori, sezvo isusu mapostori takadzidzisana kuitirana rudo. Saka mukadzi uyu akauya, yainge iri Wednesday, akabva aita mazuva ari pamba pedu. Friday yakazoti yasvika takabva tachizoenda kumaSowe kunonamata. Akapiwa mukana wekuita basa pamaSowe semuprofita. Munhu wose ainge ari pamaSowe akagutsikana nebasa rakabatwa nemukadzi uyu, nekuti kana kuri kuprofita aita kuya kunonzi kunhonga tsono. Saka mukadzi uyu akazomuka achienda, yainge yava Saturday, akasiya andipa ringi newatch zvesilver. Akanditi kana wava kufamba unopota uchipfekawo zvinhu izvi. Ndakazvitenga, achiti ainge akabva nazvo kuUK. Ndakatambira nekuti zvinhu izvi kuzviona mukoma zvainge zvakanaka zvisingaite, zvainge zvichiyevedza kutarisa nekuti zviri original. Saka zuva rakaenda mukadzi uyu, usiku hwacho ihwohwo handina kana kurara. Ndainge ndava kunzwa mavoices evanhu vachitaura munzeve dzangu, asi zvavaitaura zvainge zvisinganzwiki. Inini pabhodhi yangu ndainyatsokunzwa kuti mandiri pane zvinhu zviri kutaura nezvimwe zvinhu zviri kupinda muropa rangu. Saka iye zvino mukoma ndava kunyatsokuona kuti ndakapinda mune yavanoti satanism ndisingazivi, nekuti dzimwe hope dzandinorota dzinotyisa. Kubva zvakaenda mukadzi uyu ndinorota ndiri pasi pemvura ndiine chembere dzevarungu tinenge tichinamata. Asi tichinamata tinenge tichinamata chiri chifananidzo chaMai Maria icho chiripo pasi pemvura ipapo. Saka ndakaudzawo muprofita mukuru pamaSowe kuti ndizvo zvandiri kusangana nazvo. Akanditi ngirozi yenyu ndiyo iri kuda kuti mushande nemvura
paye pamunenge muchibatsira vanhu, but inini ndiri kunyatsokunzwa mandiri kuti zvandiri kuitiswa pano hazvisisiri zvinhu zvina Mwari mukati, but zvatova nesatanism. Saka ndakaudzawo baba nezvenyaya yematambudziko andiri kusangana nawo, but havana kuzvitenda. Vari kutonditi unoda kuramba chipo chechiprofita chadzika mumba mangu. Saka iye zvino dambudziko iri rava kuwedzera muupenyu hwangu, nekuti rakatanga raparadza relationship yangu. Mukomana wangu akangondiudza kuti hazvichaita kuti tirambe tichidanana, apa tainge takavimbisana kuti December ari kuuya kumba kuzondiroora, but akangomuka akachinja zvake akati iye ainge ava kusada kundiroora, akangomuka akachinja. Zvino ndauyawo kwamuri mukoma nedare renyu, ndiri kutsvakawo munhu waMwari anokwanisa kundibatsira ari kwaari ikoko, nekuti kuti ndinge ndichibuda pamba pedu hapabvumidzwi. Vanhu vava kutovimba neni kuti ndiri muprofita, but inini ndinonyatsokunzwa kuti haasi Mwari ari kutaura mandiri, but ndava kutoita sekunge munhu ane mamarine spirits. Zvinoitika kana madhimoni aya achinge ava kuuya handikwanisi kuzvidzora, nekuti zvinenge zvava kundifosa kuti nditaura zvose zvandinenge ndichiona. Mukomana ndiyo secret yangu yeupenyu hwangu yandiri kusangana nayo, saka ndiri kutsvakawo help mukoma. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ane watch yaakasiyirwa, hanzi nevamwe sisi veku UK. Kubva ipapo hanzi ava kungorota ari kumadziva, zvichireva izvo kuti atova nemamarine spirits. Strange things indeed they do happen in this world. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva zvekare kune vamwe vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Wekuudza handina, ininiwo ndiri nherera. Unherera hwangu ndo hwakandimanikidza kuti ndige ndichizouya kunoku kuJoni. Saka mukomanashi inini ndakangokurawo ndichitambudzika, uye zvekare ndainge ndichitambudzwa nehama dzamai vangu. Baba vangu handitovazivi, zvekare nekune dzinza rekwangu handitokuzivi. Saka ndakazotanga kubatwa chibharo nasekuru hanzvadzi yaamai. Vaipota vachipinda muspare bedroom mandinenge ndakarara, vobva vatanga kurara neni vachindichekidzira. Vaisa banga pahuro pangu vachinditi kana ukangotaura chete ndinokubaya-baya nebanga. Saka ndainge ndisingatauri kuzosvika ndichizobatira pamuviri ndikadzingwa pamba naambuya, mushure mekunge ndavaudza kuti mwana ainge ari wemurume wavo. Vakandirova vachiti ndinonyepera murume wavo. Ndakabva ndachizotanga kugara nevamwe vasikana. Vasikana ava ndo vakazondibatsira kuti ndinge ndichizouya kunoku kuJoni. Ndauya kuno kuJoni ndikabva ndachizotanga kushanda pane rimwe bhawa. Saka paclub apa paiwanzokunwira maNigerian, ndikazopfimbwa nomwe muNigerian ndikabva ndachizotanga kudanana naye. Pasina kana nguva tainge tava kugara tose. Zvino tava kugara tose kudaro ndakabva ndachizoita nhumbu ndikaita vana matwins. Vana ava mukomanashi handizivi kuti varipi. Apa muNigerian uyu iye ari kuti ava kubuda muno muSouth Africa. Ndakatomboedza kuenda kumapurisa ndikatoona kuti zvaakandiudza zvechokwadi hazvishandi. Mapurisa haana kana kutombondibatsira. Handizivi kuti vana ava vachiri muno muSouth Africa here kana kuti akatovaendesa kunyika kwavo kuNigeria. Mwoyo wangu unorwadza mukoma, because vana ava ndatova negore ndisingachazivi kuvaona. Akandithreatena akati anokwanisa kundisungisa, uye zvekare handikwanisi kuclaima custody yevana ava. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Murume uyu iye pachezvake anoita sekunge akaromba. Ndikada kudzifambira nyaya idzi ndinotanga kurwara. Pose pandinoda kuti tinge ndichizifambira ndinotanga kurwara zvekutoenda kuchipatara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pose pavanenge vachida kuti vadzifambire nyaya idzi vanobva vatanga kurwara. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera.
nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakakecha chipoko chamainini vangu ndauya pamanyaradzo pavo. Makadi henyu mukomana shi ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu, asi kana muchinge mava kuposta ndinokumbirawo kuti munge muchizoposta makaviga chitupa changu, nekuti ndinokwanisa kuzozivikanwa nemukadzi wangu kuti ndini ndanyora nyaya iyi. Mukomana shi inini ndiri murume uye zvekare ndiri makore 43 years kuberekwa. Ndinogara muno mumujoni kunonzi kuBela mukoma nemukadzi wangu. Ndimo mandinoshanda inini nemukadzi wangu tose ndinoshanda. Mukoma, ndichatanga ndakudzoserai kumashure zvishoma. Ndoda kuti munge muchinzwa kuri kubva nyaya yangu uye matangiro azvakaita. Inini ndakaroora mukadzi wangu apo paainge achigara kuEpworth nevabereki vake. Ivo vanhu vechirudzi, mumba mavo vainge vakangoberekwa vangori 2 chete, iye nemunin'ina wake. Mainini vangu ndichavati Sara zvanhasi chete. Saka amainini Sara vakazorwara, vainge vava kupinda nemadhara, vainge vava kuita zvekukechesa padombo raMwari paya muEpworth. Neniwo ndakambovakecha kanokwana iko kuita ka4. Saka kurwara kwakaita amainini Sara vakazotadza kurecover nekuti vainge vabatwa chirwere cheshuga plus vainge vari HIV positive. Saka vainzi vainge vaine masoja mashoma mumuviri, saka vakabva vachizofa. Amainini Sara vakafa muna April iro gore rino. Saka nyaradzo yavo yainge iriko last month muna June, handichatauri hangu date racho. Saka ininiwo ndainge ndiriko kunyaradzo kumba vanatezvara kuEpworth. Saka ininiwo semunhu anonwa doro ndakaenda kudombo raMwari pamashops paya, nekuti ndiko kwainge kuine rimwe timu rangu randinoziva. Saka ndaida hangu kumbotandara ndiri kure nanatezvara vangu. Saka ndakatanga kunwa hangu doro ndakagara pamashops paya. Inini ndiri munhu uya wemabhebhi kana muBela nahure ekumusha anondiziva. Saka shave rangu rechihure rakabva rabata. Ndakabva ndazviudza kuti handingadzokeri kunyaradzo kunorara panze nguva ino yechando, kurara ndichitonhorwa semunhu ainge aine mari. Ndakabva ndati regai ndinotsvaka bhebhi rekuenda naro kunorara kumba kwaro, ndozoenda kunyaradzo mangwana makuseni. Ndisati ndaita dhiri rangu, ndakabva ndafonera mukadzi wangu ndikamuudza kuti ndainge ndava kuenda kunorara kumba kwaBhururu wangu anogara muno muEpworth padhuze nepamashops, asi dzainge dziri nhema. Ndichitonyepa hangu ndichitoziva kuti ndichatsvaka chibhebhi chekuenda kunorara nacho. Dzakati dzava kuma9 ndainge ndava kunzwa hope plus kuneta nekufamba nebhazi tichibva Joni. Ndakabva ndaenda patouchline ndichida kunotsvaka mahure, but ndakasvika mahure ari mashoma, achinzi vamwe vainge vaenda kunyaradzo yaSara. Inini type yevakadzi vandinoda vakadzi vaya vakati simbei. Vazhinji vandinoona vainge vari maslender. Ndakazoona rimwe gadzi rainge riri nechekurima, ndokubva ndaenda kunotaura nedzigadzi iri rainge rakachena zvisingaite. Ndokubva ndatanga kutaura naro ndikati, muri sei sister? Zvikanzi ndiri Bo, muri kuda short time here kana kuti night? Ndakabva ndati ndiri kutsvakawo pekurara, kana kumba kwenyu kwakasununguka toenda tose kunight. Ndokubva zvanzi kumba kwangu kwakasununguka, asi kuenda neni kumba kwangu ndinoda iri 30 US ndiyo price yangu, asi hamundizivi here nhai mukwasha. Ndakabva ndati hatisati takambosangana, inini itori first time yangu. Zvikanzi ndazviona kuti muri mutsva munzvimbo ino, chindipai 20 US yacho tiende, nekuti kuno kwaipa munobatwa nematsotsi. Takabva tatanga kufamba tichikwidza nesaidi rekugomo, achiti iye ndiko kwaanogara. Inini ndakatanga kutevera kumashure kwake. Chakatanga kundinetsa kamufambiro kaainge achiita. Makumbo ake ndainge ndisingamaoni kutsika pasi kwawo, but ndaitoona munhu achifamba ndichitotaura naye. Saka ndakazozvisimbisa ndikati ndinongogona kunge ndakadhakwa ndirini ndiri kuona zvinhu zvisiririzvo. Saka takazosvika pamba pake ndokubva avhura dome. Ndakapinda mumba mainge makanaka mu1 room, but hapana chainge chisimo kubva kuTV nemubhedha muhombe.
inini ndakabva ndajambira pabed ndisina kumbopiwa pekugara. Pandakatarisa time dzainge dzava kuma 3 am but tainge tisina kufamba rwendo rwakakura. Ndava pamubhedha mukadzi uya akauya tikaita first round yedu murima. Tapedza ndipo paakazobatidza light, ainge abvisa wigi asisina make up. Ndipo pandakaona kuti vainge vari amainini vangu vandainge ndauya kuzochema. Ndakada kutiza ndipo pavakanditi hatisi mumba tiri panze. Pandakatarisa ndakatoona kuti tainge takagara pane rimwe zidombo. Ndipo pandakaona kuti ma1 ainge atanga. Mainini vakatanga kundiudza kuti chakaita kuti vange vachifa ndechekuti vainge vadanana nembinga yainge yakaromba yainge ine mabusiness muHeadfield. Saka vari kuti ivo havana kufa asi vari kushandiswa nembinga iyi. Ndipo pavakabva vandiudza kuti kana mazogara musafa makatambira kumahure, nekuti iye zvino mbinga dzava kushandisa mahure kuita nawo mari. Saka varume vose vanoita bonde nemahure vazhinji vacho vanofa ari marombe varambana nevakadzi vavo. Mainini vapedza kutaura mashoko aya vakandipa kabhegi kainge kaine mari ma-US dollars vakanditi idyai nemhuri yenyu. Saka kabhegi aka mukoma ndinako kane mari asi handina kuratidza mari iyoyo kumudzimai wangu. Ndiri kutya kudya mari iyi nekuti pari zvino handisati ndambobvisa kana $US pamari yandakapiwa. Ndiri kushayiwa kuti nyaya yangu ndoisvitsa sei kuna natezvara uye ndovaudza sei kuti ndakasangana nemwana wenyu akandipa mari ivo vachiziva kuti mwana wavo akafa. Muri yeZimbabwe ndauyawo nenyaya yangu. Ndiri kutsvakawo mazano kubva kwamuri kuti ndodya here mari iyi yandakapiwa nechipoko kana kuti ndotanga ndaudza hama dzake. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa inotaurika here nyaya iyi kana kuti motongoti pamainge muri kubhawa makatongosanganawo nahamainini vakakupai chibhegi. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataita panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinongoda kungokurudzira mukoma avo vandakanzwa audio yavo vakatizwa nemudzimai wavo. Zvakaitikawo kwandiri mukoma. Izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Ndainge ndichishanda kuGMB. Dzimwe nguva ndaishanda night shift. Saka mudzimai wangu aisara achitorana neumwe murume uyo ainge achigara pamba patainge tichiloja. Ndakazviudzwa nevamwe vanhu but ndainge ndisingabhelieve kuti angadaro. Mushure mekunge ndazotanga kususpecta ndopaakabva achizochinja. Ainge ava kuita sekunge ndine problem. Kwavari mukoma ava ndinongoti kwavari musavimba nezvose zvamunenge muchiudzwa nehama dzemukadzi wenyu nekuti hama dzinenge dzichitozviziva kuti mwana wavo atora decision yekuita sei. Ininiwo ndaingotambiswa bhora risina mweya nemadzitezvara angu ndichinzi kana ukaroora anodzoka kwauri. Ndakaenda ndikanoroora munhu haana kudzoka kwandiri. Apa ndokainge kari kalast money kangu. Ndakaita sekunge ndichazvisungirira ndikatora hangu license rangu. Soon after that ndikauya kuno. Mukoma nashe ndinotodrivawo matraki asi pain iyoyo ichirimo mumwoyo mangu. Saka izvo zvaari kutaura zvekuti tanga wandiroora istatement. Kana vachida kuona kuti istatement kana vaine mari yekutambisa ngavaende vange vachinomuroora. You will see kuti nothing will change. Munhu iyeye anenge akatoudza hama dzake kuti she wants to move on with her life and hama dzemunhu hadzifi dzakakuudza. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndo zvakaitikawo kwavari ya pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi zvekare nekukurudzira mukoma vedu vaya avo vainge vachiti ivo vari kunzwa vachida kuzviuraya. Pakaipa. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vari kushandisa application yedu ndichange ndichizoupdata mamwe maconfessions awo anenge akatumidzirwa nanaHaidi kuti munge muchizomaverenga.